yakamba. Hello. Nani kupeti? Kuseni. Tinogadza potere porridge. Potere rodo rito kungurutsa. Kudi. Sikurungira kuota. Uri. Ndio chikanana kwa munina na titi tiri pa veranda. Tapedza kuma 11 11 12 tobikati yedu ine chingwa. Ni masai. Ni mukaka. Nekotopea. Nyama yakasara nezuro. Ya, manheru, maskati, tinogadza zvepaketi yenyama. Wabikira nati chakabva kumusha vamboinzwawo. Ya, tobika potorodini sadza. Usiku rice nemutumbi wouku. Tikazviripita kweshonde zvinonzwa muridzo wangu akuti, ah, pane vaufanira kumhodzera kumusha. Muridzi, muridzi. Pane vaufanira kumhodzera kumusha. Iwe gomira pami, ana anodzokera kumusha. Ndodi tetende mumitswa nokumana kumba. Azviti izvi zvinomira kapasa tshikumira nzvimbo yave kufuko. Vanodzokera kupo vanodzokera. Defender vanhu zvekusvika chero kuno uchiziva zvakotya kupera kwezuva inobudirira. Kana ana dzaka. Asi kana vasvika kumusha. Vanoti kuna mai vavo mai mwana wenyu. Yakati dzinga. Aiwa mai kuru aiwa mai taidya mai pararapa. Taidya mai nyama chaimo dzwa maskati mai fair fair. Chichika. Nekwa makatonda fit naiza mabegu mairi ita maira akwane. Fo. Ya. Ati ngo fo. Ya. Zvikaremera muri dzonwe anoziva zvekuita ega. Zvisina contribution yako pakati. Zvinoona kuti zvisa munakadzi dzatire because you know what when we budget we our incomes even if we totalize them. Iwe unobuda umbane chirungu ichocho. Nani adzisei the way. Ekaende kuti vasikana vesana na tete ma return soldiers vanechi. Don't worry. Kana uri mukadzi akangwara, equip them. Tengera uyu huku, tengera uyu bero, tengera ngavashande vachitenda. Wotida kupai ma starter ana tida kuti kune tso futi. Wa 100 kana dzabuda maona zvekuita. Imi vema bero, mo. Imi vema vape zveku equip them. Zvina unopora kuti akati mwana hasi sina bhugo rekuchikoro wompa 10 dollars uchamupa kusvikira Jesu auya